pane chitiko chinoshamisa aiwa chiri kuonekwa pasocial media zvataona kuti muzara nhasi mavhidhiyo ari kuonekwa musocial media apuruvhwa nevakomana kuti ndechokwadi pataona headline robuda muzimu ainyorwa richinzi munangagwa sehired youths in desperate bid to resurrect 2030 agenda. Azvipere mushe vakomana izvezvi vanhu vari kuziva kuti kana muri muthe regime mubato guru reZANU-PF raizikanwa kuti bato rine unity bato rine kubatana izvezvi vanhu vanyatsa kuziva kuti aiwa mangusara angwa mamvemve. Panapa tinoona kuti zvinonzi mutungamiri wenyika aiwa anotuma vakomana kuti vanoresurrecta his 2030 agenda. Sandamira mashoko anobuda nyogwa panapa muzimu ai ndoti bosubscribe like or turn on the bell like timina nomoda nyogwa muchinzi social media is awash with the videos of ZANU-PF youths who were filmed at Kwekwe joint singing and chanting Mnangagwa 2030 slogan. In the moves, many say are desperate efforts to resurrect the fading third term bid. Since last week, it appeared as if Mnangagwa's powerful Vice President Constantino Chiwenga had gained ground and regrouped after he officiated at the former CIO boss Heppiton Bojongwe's book launch. This also coincided with the reports that ZANU-PF National Chairperson Opam Chinguri was booed by war veterans when she chanted the Mnangagwa 2030 slogan. Now it seemed Mnangagwa is regrouped with reports that desperate youths were bussed to his pre-camp farm over the weekend to resuscitate the agenda that he has been widely resisted by Zimbabweans across the political divide. Domashwa anobuda nyika pana zvinzi aiwa zvitiko zvese zvatataura pa zvamuri kuona zviri kuitika vakomana kuona sekunge kuti mukomana anonzi VP Chiwenga anenge ava kuzogena momentum manje anenge kunyasa kuprova mashoko kuti aiwa is powerful. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pavakomana ava vari alleged kuti aiwa vakomana vanenge vatumwa kuti resurrect the 2030 agenda. Pina comment section medu tudze mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.